Masquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channels, in confessions and deep secrets. Kana kariki kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chimwagaroka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigirai nyaya yabuditswa ni Batore Citizens Coalition for Change iyo irikunzi ya suspenda the interim secretary general wayo wa Sengezo Tshabangu Mure Zimbabwe. The Citizens Coalition for Change Standing Committee ya suspenda interim secretary general wa Sengezo Tshabangu mushure mekunge vakamirira disciplinary hearing Mure Zimbabwe. So suspension yacho yabva yaiswa with immediate effect pane statement rabuditswa na Citizens Coalition for Change interim committee deputy chairperson Albert Mhlanga Vabuda vachiti vaShabangu vasuspendwa mushure mekunge vatadza kuattenda a crucial meeting. Vabuda vachitaura vachiti the CCC interim standing committee set on February 21 amid a great concern about the appointed CCC interim secretary general Tshabangu for not attending our meetings on several occasions despite invitations being sent to him, and further went on to submit a Blawayo Senate and proportional representation replacement list to Zimbabwe Electoral Commission that was not signed, agreed upon by the interim standing committee in our last meeting. Na vamhlanga kinzi va Sengezo Tshabangu vaisa attenda ma meetings akati one day CCC zvakare vanga vane disciplinary hearing yavo yavakamirira mushure mekunge vakasaina ilist remaseneta ravakasubmita kuzek zvimwe zvisina kubvumirwa nevamwe vavo Mure Zimbabwe. Vataurayo Mhlanga vakataura vachiti with immediate effect the CCC party has suspended the CCC interim secretary general pending a disciplinary hearing Mure Zimbabwe. Vabuda vachiwedzera zvakare vaMhlanga vakataurayo vachiti the CCC camp yakaannouncwa navaJacob Mafume vanova Harare mayor yaiappointa Vavakuda as the interim president based on the 2019 Gweru Congress is now and void. Shirva izvo kuti azvinaumira mushe mbato reCCC mane 3 mafactions ayo akurwira zvigaro Mure Zimbabwe. Ndifunga mushure mekunge vaChamisa vakuita bato reCCC musi wa 24 January pari kusara pakaita bongozozo, pane bongozozo ririmo mubato reCCC hapasi kuzivikanwa kunzi CCC yakutungamirirwa nani. Ndifunga vaMhlanga vari kutaurawo zvakare vachiti vane faction yavo iri kutungamirira CCC iyo yakati elevator take over zvakare yainge ina vaShabangu. Then vaJacob Mafume vakabuda vachitaura ivo vachiti pa CCC iri kutungamirirwa naVavakuda avari kutonga for the next 90 days voroteta vachipowo vatendai biti pamwe chete naMai Kore Mure Zimbabwe. Then Promise Mkwananzi akabudawo achitaura achiti he is the new leader webato reCCC. Chirada zvinomira mushe mane 3 mafactions mubato reCCC. Tingazoti the official CCC chacho ndeipi. So mushure mekunge vaMhlanga vataura vachiti the CCC camp yakaannouncwa navaJacob Mafume yaisi pamutemo vakabuda vachiti it is a new party of their own, CCC Vavakuda, and the formalized CCC that fielded double candidates, constitutionalized, recalled, and the one that appointed Tshabangu is the one that was led by the former president Nelson Chamisa, who recently resigned from the CCC party, leaving us with the interim standing committee now led by the interim chairman Dingilizwe Shuma. Shuma will lead the party for the next 90 days until a Congress date has been set. Zabuda Shtaurwa na Mhlanga Shenzi, the leader CCC now, the interim chairman Dingilizwe Shuma Shenzi, he will lead for
for the next 90 days kusvika paitwa congress muri Zimbabwe vakatauya vachiti vaShabangu vakaengeja vaJacob Mapfume pamwechete naVaNcube naVabiti avo vanga vasiri part of the interim standing committee yakaappointwa as the CCC yakavaappointa vaShabangu as the CCC interim secretary general muri Zimbabwe. Zvakare this CCC camp yakabuda ichiannounce ichitaura iyo ichinalify the Bulawayo Senate iyo yakatumirwa navaShabangu mulist ravakasubmita kuZEC muri Zimbabwe zvanavamuhlanga all elected members of Parliament, Council and Senate in August 23, 2023 to remain in their mandated duty up to the end of the term of office and to further consult the stakeholders and citizens on the way forward. We have realized that Tshabangu was only looking for positions through securing our signature to endorse him as the secretary. We had agreed that the recalls would only be affected in Bulawayo to deal with those elected, but coming from outside Bulawayo. But to our surprise, Tshabangu decided on his own to go beyond Bulawayo. Abuda zvitaurwa navamuhlanga muri Zimbabwe vakaaccusa vaShabangu nekuita marecalls avakaita mumashonaland muri Zimbabwe mushure mekunge ashandisa masignatures this interim committee izvichinzi vakashandisa vanhu vaShabangu vakashandisa vanhu in order for him to gain position yeusenator muri Zimbabwe. Vikanzi we had complained that President Chamisa he had imposed people from outside Bulawayo, and we wanted to correct that, but we have realized that Tshabangu is worse than Chamisa by imposing his friends. All parties are formed in Bulawayo, be it ZAPU, ZANU-PF, and even the MDC has its roots in Bulawayo. Any party that is formed outside Bulawayo is bound to fail. So we are in interim national structure pending Congress. Ndozabuda zvitauro navamuhlanga vachema vachiti initially vakawirirana naShabangu kuti they were going to recall vanhu vakaimposwa naVanelson Chamisa, only to find out kuti vaShabangu is worse than vaChamisa. vaShabangu vanga vakuda a position yesenator, and initially zviri kunzi vaShabangu vakanza vakwanise kutora this position nenyaya yekuti zvaizoratidza kuti marecalls aya vaimaitira kuda chigaro muri Zimbabwe. Tikazoti munoona sei nyaya iyi muri Zimbabwe zvinomira mushe mubato weCCC mune chaos, hapasi kuzivikanwa kuti the official CCC ndeipi. Ndonyaya yatata kuigira kuzara nhasi tudze zvamuri kunga pamusoro penyaya yecomment section kuti bato reCCC robviswa here as the opposition party kana kuti roramba riripo muri Zimbabwe. Tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.